kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTrare 263. Kana uchiri munyowani this YouTube channel, subscribe mahara utana on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rinenge richifamba kune avo vanenge vasati vaona this video. Nyanda nezvemuzora nhasi iye musikana uyo anga aine 10 years anonzi iye Nomvelo Fumuzile. Nomvelo Fumuzile musikana iye anga aine 10 years anga achigara kuBulawayo. Chingo rest in peace kune mwana wechidiki uyu. Mwana wechidiki uyu ari kunzi akasiyiwa nasekuru vake pamba. Sekuru ava vane 18 years dzekubereka, zvichireva kuti ihanzvadzi yaamai vemwana wekufa. Vakasiyiwa vari 2 vana ava, ane 10 years neumwe anga aine 2 years. Zviri kunzi sekuru ava vakabuda vachienda kunotamba. After mukomana uyu abuda achienda kunotamba, akadzoka akawana chiitiko chinotyisa, apo paakawana Nomvelo Fumuzile akarembera mumba akazvisungirira. Kusungirira kwaakaita musikana uyu akashandisa cheya yeplastic ne20 liters dzechigubhu kuti akwanise kukwira pamusoro akazvisungirira. Zvinorwadza, zvinosirisa, ndo makisisi atirikunyoresiva munyika yedu yeZimbabwe nevanhu vari kufa tisingazvifungiri. Paitwa mainvestigation nemapurisa, zviri kunzi musikana uyu kuzvisungirira akazvisungirira, asi hapasi kubuda kuti yanga iri nyaya yei. Hapana nyaya iri unazobuda ine musoro kuti azvisungirira nenyaya yei. Hapana, izvozvo zviri kungobuda ndezvekuti musikana uyu azvisungirira kana leta raakasiya. Hapana, ende kushungurudzwa zviri kunzi angasina kushungurudzwa mwana uyu. Nomborota zvanofuna comment section, sekuru vachidzoka vakawana mwana wekuzvisungirira akazvisungirira ane 2 years achichema ari padhuze nemutumbi wemushakabvu.